inini pashokura mukuti mukatini ndinoyana karezo ndiri kugona kunge ndiri kuti handina kubata semabatire asi kuti inini ndikataura kuti patsvagudzo dzangu dzandikaita maringe nekuti ndine program yangu inini yekuti ndanga ndiri paprogramu yandaita ndinokufamba ndikazoita ndakutotondiita sandenga ndakubvunza wadiki waitamba kuti ko apachii ndofunga ndova ndikakwanisa kuwana wachinzi kareso ndiyanga achitaura kuti ndina tsana wangu handigona kuwataura ndovapisa chii zvadzarega kuti pakabuda mazita andikatonareta munomu anobudzira kuti ndikataura mazita matatu ane vana vandikataura kuti ndiyo kwamatope vakabuda ndakutsvaga ndichiwana mupurisa wangu ndakutobvunza aitira nyaya izvo tikaibvunza achibudisira mazita yandikataura panapa Unofunga kutaura kwatigona kuita zvichifanana nokuti funga pamusoro dani tikuedza kutsanangura kuti senini ndikapiwa ishu kunzi ndive sabhuku tiudze kuti moto ukatsva sei handitika zvichadzarega kuti makuda kuwana nhoroondo kana kutoziva chibudzira kuti ndosaka ndikanaretawo handikutaura nazvo nekuti ndikabudisa mazita anewa ari vana vari kuratidza kuti vari mumatope ende ndokukabva chi moto zvichibudzira kuti isu tese tiri sevatungamiriri tiri pahondo yechi yemoto kuti tizive kuti akapisa moto ndiani handizive kuti pangagone kuti pari kunzi chete nekuti inini ndataurire izvi amen inini mukati inini hamuna here kubva kwamaita mafunction yenyu chimhanyira kuno ndikamhanyira kuno muchizodzoka mukawana chi kumadzoka aiwa hakuna ndopa ndikazotanga kuchitobvunza ndakutobvunza hamuna here kutaura muno muchiti mukazowana kwatori nepepa rine mazita echi yevanhu yakanyorwa nani nanzouyo anova koti mazita acho munaye aya mazita ndiya ndikataura pano pepa racho riri aya pepa handinasi ndikatora mazita acho nditotaura kuti mazita ndikati yaona zvichadzorega kuti ndasikana uyu pana uyu ndikatotaura mazita andikatotaura inine 3 yandikutomemora ndikataura pano ndikatoti pana Morris Matanga na Tafadzwa chandafira kuzita Stanford mumwe wacho andikataura kuti uchi 4 ndiona ndisina kuona zita ripi asi kareso ndiyaiti ndanatsana wangu kubva kuzotaura kwaitika nyaya ndakuchitsvaga nokuti ini ndikatenda kusvika kana ukatora moto kusvika kumba chekwacho mukatarisa kuti pamazita yakataurika kareso anatezvara here ipapo pamazita anowanika atezvara vakapa tizive manje pane vanonge vachiziva magariro tinambobvunza kuti moto uyu ukatsva nguwai moto uyu unenge ukabatira kunenge kuma 3 zenguwai dzekuseni usiku zvousiku izvozvo zvikuti pesanei pane diki ngozi moto uyu ndina bhilidha vangu kumba achivaka isu tikaona moto uchitanga kuti togo kuma 11 AM moto uchitanga kuti wakaswera uchitsva kuchipisa kudaiwo moto haufamba usiku kumanheru ndopatakanyazoona kuti right chitsvairo yanyangarai uchiuya kupi uchidzoka kudai kusvika parodhi yokwamutopa rodhi inoenda kudenga ndipo wakaperera uku ukabhuranja uchienda kuda kwamugara majundo uchizoda iwowo moto uyu tikaona kuseni 10-11 dzekuseni saka zvinobvunzwa kunzi kareso shuwa kareso aifanira kuva ari pano
unyatsopa uchapupu hwake hwakazara. Ndokuti nyaya itese iwe tiri ndataura makombe ndichiti nzou patakapedzisira kutaura navo takavati munofungidzire kuti Kareso ndiani uchapupu iwo takavati chitsvagai pana Kareso muuye naye papo takapedzisira kutaura nofunga pamusoro edare zvakafanana tokuti tinoita kunge tinogona kunge tinotendera pachinhu wani takati munhu ndianasvikidza vana munhu aenda sei ane bvuma ndereke saka tinodudzira kuti inini kana nanyi ndiri kubudisa sedare chibudisa outline yemazita chidudzira kuti inini nokusungwa kwandikuita ndikunzi ndindikapisa moto zvakafanana kuti nemunhu wati kutaura zvake kuti tine mibvunzo yatinogona kubvunza ino maringe nevanhu vandi kutaura zvo nekuti pachiitiko ichi chandikutaura chekuti ndiri apa tine vanhu vakanga ndinavo apa vakatoita noise vanhu vakafanana naiwo mumadiki munhu akutsvaga kuti moto wabva papi andomuunza nyaya dzandinoona saka tikutaura tega kuti zisu kana chinzi inini nhasi ndiri kunzi tiudze kuti moto wakabvira kuri ndine pandafamba pandakupa imi dukwa panofanira kubata imi togona kuti toita mugashidzano nokuti mugashidzanwa nesu hakuna ndii chiripo ndechekuti regai ndikubvunze mubvunzo tikashaya vanhu vakapisa moto uyu achawana mhosva ndiani? achawana mhosva apa pandika yekupisa moto iyi achaiwana mhosva ndiani? Achapinda mumhosva achitapinda mumhosva pakatsva moto pese kana kwedu kukatsvaka uku kusina kubva kuno kukatsvawo handikuedza kungutsanangura zvangu nomunga inshoti pakutsanangura zvandatotsanangura ndatotsanangura zvinhu zvombe pa taurai zvikajeka ndatotsanangura zvinhu zvombe ndo zvandatsanangura zvikatojeka ipa kuti ndati pakatsva moto paneta mukaita nungo dzekupingudza mumba hamurimi hamurimi saka pazive ipapo kuti vanhu vanga vachidiwa nachief ndivo vamuri kuziva imimi wakapisa kuti wapirwe mhosva yavo nhasi saka imimi muri kuwashayiwa vanhuvo muri kutotya futi kuwataura muchivaziva inini ndataura meno vamwe vaichengetera mimba mataura yanani zvinyorwa tonyorwa ndataura anyora ndi kumwe sabhuku ndiani kutini ndiri pano tauraiwo ndiri kutonza somatauriro achiita ndo matauriro akaita paya tachida vanhu vacho stiki ikapisa imwe tachida vanhu vacho vataura mazita avo havapo here vanhu vacho shoko rikasvika nanzou vachinditi ndiri kudiwa kunoku maringe nenyaya yevadiki vari kunzi vakapara mhosva vakapisa moto asi muchaudzwa zvazonzi izvo Kareso ndiye achatorwa achauya kuita uchapupu hunochokwadi kuti ndiye akavaona kuti ava ndovapisa moto anatsano wake handidi saka ndozvanga ndauya ndichi kuti ndinzwe izvozvi mutengo wekuti vadiki vatiri kutaura varara vari pamizvo patatiri pagamba saka vamwe vacho havana kuwanika ipopo vanga vari kudzimba nakuti ndizoona kuti vachafamba sei handinaoneka nekuti vaiudzwa nanzou zvinofanira rikasvika nanzou achiva achiromba chero dini ndakutoda kugogoma nokuti akanga atonditiwo muchatumirwa munhu achauya kubva kwamambo achiuya kuti masabhuku tiri kukudai mese akaziso ndazovasiyawo ndichitini
sinzi mizvairi penyu muchiri kuita vanhu vachikaungana pasati pagoyiwa zvitumba zvinogona kuita kuti chiregai ndiende ndimiririrewo ndiriko ndichinonzwa. handimainzwa nyaya ikatandikatiwa nemhuri yenyu iri kutaura iro idautawo nokuti tiri kuda umbowo hune chokwadi kubva ngavasateta kutaura kuudza kareso kana ari akavaudza ngauye apupure apa achipupurira zvino umbowo uzere nokuti kana wabobodzewa uchitiwa ndikakuti chii pai zvinotauri ndipano vanhu vari kutaurika vacho hapana kana tsano acho wake vacho kunzwe masire kwemupurisa wenyanga nemasitari kuti unokubuda kwandaita vozika basa remupurisa wenyanga aona aifana ngachitonhera imi muripo mutati atozvakandudzi aya mupurisa achi mamusiya maanega futi samese munge mahwani vanhu hapana rikuya akanyatsondengenya saka tichiita musi wa19 tochoti nzomeni mupurisa wenyu kareso chingakanga aripo naava vamwana vese ngava varipo nemasitari avo katoramba tichingoti nyaya yemoto isiri kunyatsoti naye munopesa matofua mabasa amodikadaiswa kuti tinaitini kudzoka kuti saka munoti nyaya ichinga kati 1 2 ino ikazosvika kuna anamai mukwizi yako zvashata vozokasauya tinongoendesa masaidi ndovakapisa moto yakatosvika kudhara shengezwa mazidhaya akatoizwa isawa vakamuzviti taura kuti handikuna amai amene ndofunga ndimukasvika nemari kai kuti tasvitaura nyaya iyo saka yakatosvika kare kuzi moto utondo mhosva yakakurisa saka vanoti ndovabva uko opesa uko vafamba moto plus imasagwa muna atobva kutaura mambo unhingongwatsva isi dzakasara tokutsvagai no pakutaura kwamukuita vakuru kuri right asi kuti panguva ndofunga kuti ndichibva inini pamizha ndikabva pandikabva tichedzwa kumusangano tichidzoka ndichisangana nemimi ndikataura namani masamoni tichedzaiga kuti nenguva yandikabvawo pamizha ndikabva nenguva yandikazoenda kumusangano kwajosi mwaka iyoyo zvaoneka kuti kuna kuita ndinonoke bhozi ata kuti handina pandainguva futi kuno kuti tinguva nyingotora kuti moto ndaona apa ndisina kuwana futi pandabata saka nonga pakazongoita kuti moto uziva wanga wanyangadza hapana pokuti yasandi yataisandi kandipapaneka pawakazodzoka waenda dzimwe mura izodzoka apa ndopakabuda masara same day saka same day zvakazotora nguva tisikazvisata moto ika wane dzimwe mhosva dzavatopa saka masama lazotonyara chitatu ngasimotanga tsasatati tikatombosesa kuti masabhu achauya lazegai nditi kazhinji moto ukatsva muri muvhireji mako dzidzai kumhanya kunodzima anenge aramba kukubatsira kudzima anonyorwa zita moonesana kuti uyu ari kuramba kuti tidzime moto tiri pamwe chete izvozvo zvinokurudzirwa futi nokuema izvozvo wanikai muchibatsirana kuti tobatsirana sei kuudzima kwete kuutarisa basi anenge aramba kudzima moto imhosva imhosva
Wadai wakadzimirwa umo dai usina kuzopisa kudi mahusangani panguvu katenda kuti siyai moto waituka kuenda mudenga manzi kuita kunga hamene zvine zvinhu kukaita ine mhepo inochisa uzati moto waisvatuka kana kubva ukaenda kupisa kusumuka moto rivi inochisa moto wanga usingambodzimbi kana nomunhu nofunga vanhu vazhinji tikaubvira tiri parubhi vanhu vachisenzesa mapombi vachiita se moto wakaramba waichisa moto iwoyo wakakwaa kuti kwakwadzira nyama moto kana wamberi uko unenge wasimba kudarika kwaunotangira 20 minutes nikaononokera mutambo hauchaugona Tamasabukita vanhu venyu venyaya ipere bhozi yagara nyaya inokutangira pamuri koko masabu makaerengedza ino mazuva anenge achiwanda tozopesa tati masabu pamwe ndiakapisa sei ari kuramba achiverengedzera nyaya dzavo ndavauya paunenge chokwadi kuti chokwadi chiri papi kana sada wakapisa mudenga nenyara aito munhu asiboneka atotsanonota atoshaika yachititaisana nditaurepe muaitoatoyane mari dzakatsva vatogarira yatova mhosva futi yatosvika futi vatotoza munhu akapisa mari yavo samusa adzipere manje namba dzakawanda zakunoti vaya kuteerera vanatoza munhu akapisa mari yavo unotsva mari munhu anokuidzwa mhosva inomoto Right. Masabu mazvinga ndiri sanandi. Tobatsirana kuti vanhu yavo vepaground. Imi chamukubatwa inyaya kuti muisisira mama. Ndimi mukuru, ndimi wakuru, anditi plus motoka build directions ndimi muri twiko ku. Ground ndimi mukakonya machisi muchibatidza. Pamwe vana venyama vamuna village atisati kuziva. Samsung 19 mudzoke. Masununguru. Vachikwere gara ingo pamwe zvakutaurawa lazima vasara nemari dedare